Alright, streets imo mandiri kuswera mazuano ndiri kuswera streets aya social media anonetsa ndine. So nhasi ndine mukomana wandinaye panapa. Mukomana uyu kana muchiri kurangarira ndiye akataura. Wakataura mashoko ekuti kudii? Richard kana Zvanaka Undirangarirewo. Hanzi Richard kana Zvanaka Undirangarirewo. So vabereki vazhinji vanga vachibvunza kuti mukomana uyu chimbomutsvagai mumbonzwawo nyaya yake. Ndichida kugamuchirai paSaint TV pa program yenyu. Program yatiri kunge tiri tichisangana nevakomana nevasikana vechidiki vanogara mastreets. Wakadii hako Shamwari? Tiri nani. Ndoda kuti utitaurisei handiti. Zita unonzani uye une makore mangani? My name is Leroy Mtegeza. Okay. I'm 15 years old now. 15 years, Leroy. Okay. Leroy Mtegeza is 15 years old now. Can you tell me what happened kuti uzopedzisira wakugara mstreet? Waigara nani? Uye wane nguva yakareba sei uri mstreet? Toti ndaichengetwa nastepmother wangu. Alright. Chigara kuNorton. KuNorton. Yeah. Waigara kuNorton nastepmother. Ko vabereki vari kupi? My mother and my father were separated when I was 1 year 5 months. 1 year 5 months. Okay, they separated. Yeah. Okay, so where's your mom and where's your dad? My mom is in South Africa in Cape Town, Broadlands. Okay, and your father? My father is a manager in Moz in Blawayo. Oh, in Moz in Koblawayo. Yeah. All right. So, Nduze, what happened exactly? Zvakazoita kuti upesere wakugara mastreets. Wati wane nguva yakareba sei uri mstreet? Toti ndane 1 month and a half. 1.5 months. Yeah. All right. So, tell me, what really happened kuti uzopesa wakugara mstreet? Chakanyatsoitika ndechekuti there was a day ndaitoti ndairwara. Okay. Ndaswera ndakarara ndakamuka masikati ndichienda kitchen kunwa mvura. Yeah. Ndakabva ndaponya kapu. All right. Ndakabva ndatanga kutorohwa nastepmother wangu ndaponya kapu. All right. Nekuti sapa vaindirohwa vakapedzera vanditsimbirira vanditsika negumbo vachindirohwa netambo yemagetsi. All right. Ndine problem yeheart attack. So yange yakukwira. Ndikabva ndapukunyura ndichibva ndabva ndichibva ndavatiza. Ndatora bhegi rangu ndakuenda kumusha kwedu because ndakangoona ndogona kuti ngofa neproblem yeheart, problem yandinayo. Alright. Zvinhu zvaigara zvichiitika here kana kuti zvinhu zvakangoitika musi iwowo chete? Maproblems ndakasangana nawo kakawanda. Mamwe ndeapi awakasangana nawo? Imwe ndoti chakanyanyondirwadza. Ndakambokandirwa chikafu ndichisvika kubva kuchikoro ndiri primary ndiri grade 3. Ndakandirwa chikafu pamba pedu pane imbwa. Ndakaita kuchikandirwa chiri muplate ndichinonga inzosera muplate imbwa dzichidya nekusaidi zvakandirwadza. Hauzikangani kubva uri grade 3. So zvatichaita tichatry kuti titsvage tiende kumba anditi kwete newe. Inini ndichaenda ndega handiti kuna mainini wako ndotsvaga phone number dzababa wako. Baba wako akambokutsvagai? Havana, ndikutoona kuti havana kana basa ino. Havana kumbokutsvaga kubva pawatanga kugara mstreet? Yeah. Alright. So tichatry kuti timbonzwawo kuti vari kutiwo kudii newe handiti? So vabereki kune vanoda kuti tinge tiri tinobatsirana kuti tinge tiri tinofambira nyaya dzaLeroy handiti? Makasununguka kuti bata kuti fonera kana kuti nyorera paWhatsApp. Nyaya yachona yese ticharamba tichiita kusvika Leroy awana rubatsiro. So kuchikoro waidzidza kupi? Ndaidzidza kuRufaro High. Kurufaro High, Masvingo. Boarding. Oh, grade 7 yako wakaita ma-units manganiwo? 6 units? Yeah. Ndazoona kuti uri mukomana akati chenjere handiti? So ndo nyaya tichange tichifamba nayo. Tichazama kuti tinge tiri tinotaura nevabereki vemukomana timbonzwa kuti vari kutiwo kudii nezvemukomana uye vari kuziva here kwaari. Vanoda kunge tiri tinobatsirana nemukomana kuti tifambire nyaya dzachona. Makasununguka kuti nyorera panhamba dziri panapa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Parito nondoda tichi much love.